Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita manheru emusi wechishanu 12 December 2025. Zvazviri kureva ndezvekuti kwasara mazuva mashomanana kuti kisimusi isvike. Nguva kana kuti mwaka uno unoitika zvakawanda. Kazhinji zvimwe zvacho zvinokonzerwa nekufarisa, kazhinji excitement, vanhu mukufamba zvinokonzeresa tsaona dzakanyanya mumugwagwa. Dzimwe nguva nyaya dzekudhakwa, kutora zvinodhaka uchifamba pamugwagwa ndizvo zvekare zvimwe zvinoita kuti tisangane nematambudziko etsaona. Zvakakosha kuti tisangane zvekare gore ra2026 pasina akuvara kana kuti tashota. Zvakakosha kuremekedza upenyu hwedu, kuutora serious, nekuti nguva ino vanhu tinoziva kuti vanenge vaine mari. Mamwe makambani akatobhadhara mabhonasi, vanhu vava kufarisa. Asi chakakosha ndechekuzvichengetedza, kuzvibata chaiko chaiko kwakakosha. Right, nyaya yatakabata mhuri yeZimbabwe, kana veruzhinji muchiyeuka panguva yekupedzesera yavaRobert Mugabe, bato reZANU-PF rakanga risisina control. Akanga ava mazvake amai Grace Mugabe neKuku, vaMunangagwa neKuku, G42 yaivawo nedzimwe nhengo dzaiitawo madiro, pamwe chete nekulutiwa kweupfumi hwenyika kwakanga kwawedzera, nekuti vaMugabe vakanga vasisina simba nebato ravo. VaMugabe vakanga vasisina control nenhengo dzavo. Right, tiri kutaura isusu zviitiko zviri kuitika mubato reZANU-PF pari zvino, zviri kutaridza zvinhu zvimwe chete zvataiona panguva yekupedzesera yavaRobert Mugabe. Paiitika mazvake macounter accusation, kudzingwa kwenhengo dzebato, pamwe chete vanhu vaiita madiro vachipomedzerwa mhosva, vamwe vachitadza kuremekedza shoko remutungamiriri wenyika. Tiri kuona isusu zvaitika kudunhu reManicaland, zveco-option yakuda kwashe, yaPaul Tungwarara, iyo yava nemutauro kubva nezuro zvichitevera kutenderera kwakaita mwadi yakanyorwa neCommissariat Department rebato reZANU-PF rinotungamirirwa navaMunyaradzi Machacha. VaMunyaradzi Machacha tiri kuziva tose kuti vakagoverwa mota nakuda kwashe Tagwirei. VaMachacha vanotaurwa kunzi vakapiwa mari inosvika iyo 500,000 United States dollars kuti vaende kundokambenera nhengo yaidiwa nakuda kwashe Tagwirei kuManicaland kuti ange achiitwa co-opted into the Central Committee yebato reZANU-PF. Asi zvinotaurika pane mashoko ekuti vaTagwirei vakarakashirwa mari, vakadyirwa mari, nhengo yavo ndokubva yadyiwa naPaul Temptar Tungwarara, uyo azonyorerwa tsamba navaMachacha ivava kuti zvakaitika hazvina kuitwa nenzira kwayo, uye kuti zvaitarisirwa ndezvekuti nhengo yebato reZANU-PF ichatsiva Dorothy Mabika inofanirwa kubva nekudunhu nekudistrict yeChipinge, kwete Buhera, nekuti Buhera ndivo vakaita chikumbiro kubato reZANU-PF kuManicaland kuti Tungwarara ange ari muCentral Committee yebato iri. Naizvozvo vaMachacha vanyora tsamba, asi vaivavo paground vachikambenera nhengo inonzi yaiprifewa nakuda kwashe Tagwirei. Asi nhasi vava kunyora tsamba. Toona zvekare vaPatrick Chinamasa vanonzwikavo zvekare vachitaura mashoko, vanyora mwadi yavo padandemutande reX vachitsanangura decision yakaitwa nechikamu chaTreasure General webato reZANU-PF, uyo akanga anyora mwadi muna
June Mwadi yaitaura zvisungo zvinofanirwa kutevedzwa pakunominetwa kwenhengo ichazomiririra maNicaland muCentral Committee, kunzi inofanirwa kubva nekudunhu nekudistrict yeChipinge uye inofanirwa kunge iri mudzimai, zvinova zvakonzera confusion. Asi zvichakadaro tiri kuona isusu kuti zvese zvaitika pekupedzesera vaChristopher Mutsvangwa vazomanikidzirwa kuishuwa statement, vazomanikidzirwa kuita vhidhiyo vachitsanangura danho riripo pari zvino maererano neconfusion yaitika kumaNicaland. Zviri kutaurika navaChristopher Mutsvangwa kuti nyaya yatempta ichazokurukurwa nezvayo pachagara Politburo, pachagara dare rePolitburo. Zvimwe chete zvatakaona isusu zvichiitika panguva yakanominetwa neHarare Province nyaya yakuda kwaShetagirei. Kuda kwaShetagirei akashandisa mari, akashandisa motokari kutenga nhengo dzeHarare Province. Izvo zvataurwa nebato mutsamba yakanyorwa nezuro navaMachacha kuti hazvitarisirike pari kupomedzerwa kunzi pakashanda mari, pakatengwa nhengo. Asi pana kuda kwaShetagirei zvakaitika. Kuda kwaShetagirei akazoguma akonfemwa kuburikidza nekupindira kwakaita vaEmmerson Mnangagwa, zvisinei nekuti Vice President Chiwenga vakanga varamba vati nzira yakauya nayo Tagirei muCentral Committee yakanga yaauya nenzira isiri pamutemo, nenzira isiri yekutevedza mutemo webato reZANU-PF, zvikava nemakakatanwa, zvikava nebopoto. Pakaburitswa madosiers, dossier rairatidza ugebenga, umbavha, ukopokopo wakaitwa nakuda kwaShetagirei pakubira bato reZANU-PF mari zhinji kwazvo, inotaurwa iyo kuti inogona kusvika ku4 billion United States dollars. Vachiwenga vakati kuda kwaShetagirei anofanirwa kusungwa. Nyaya huru ndeyekuti mubato hamusisina control nenyaya yekuti mutungamiriri ava kumanipuletwa, ava kuitwa yese yese nevechidiki nevafana ana Mafikizolo vakauya mubato reZANU-PF, avo vava kushandisa mari kutenga mutungamiriri wenyika, kutenga trust vachida kunge vachizadzikisa zvishuviro zvavo. Vazhinji vavo vari kuuya mubato reZANU-PF vachishandisa mari ava vari kufungidzirwa kunzi vakateya matenders, vakateya upfumi hwenyika yeZimbabwe kunyanya kumigodhi. Variko vazhinji vavo vari kumora goridhe renyika richiendeswa kunze kwenyika, zviri kunze kwemutemo. Ndiwo mashoko muri yeZimbabwe aripo pari zvino. VaMnangagwa vari kuratidza kuti havasisina control nebato ravo, nekuti nhasi zvinotaurika izvi, mumwewo anouya achitaura izvi, mangwana mumwe ouyawo opikisa zvataurwa nemumwe wake, kureva kushayiwa order, kushayiwa control nekuda kwekuti bato rapindwa nevamwe vanhu avo vari kushandisa mari kukonzera kusagadzikana mubato reZANU-PF. Varwi vehondo yerusununguko vakawanda vari kuchema-chema, vari kuti isusu takarwa hondo, takasunungura nyika yacho, tava kuraswa kure kwakadaro, haticharemekedzwa, hatichaonekwa. Ndo zvimwe zvaratidza kuti vaMnangagwa pari zvino varasikirwa nesimba ravo ravaiva naro panguva yavakapinda pakutungamirira nyika yeZimbabwe mugore ra2018. Ndonyaya yatanga takabata muri yeZimbabwe yezviitiko zvirimo mubato reZANU-PF, apo vaMnangagwa vari kuvavarira kuextenda temu yavo kusvika mugore ra2030. Pari kutaurwa kunze draft constitution yatovepo pari zvino yakanangana nekuimplementa resolution number 1
iyo iri kutaurwa kunzi iri kufanirwa kupurezendwa kumakurukota ehurumende nedare reparamende tisati tasvika muzororo rekisimusi. Gore risati rapera pari kunzi draft iroro rinenge rava mudare reparamende, sezvo vaMunangagwa vakataura mumazuva mashomanana adarika aya kuti maresolutions akaadoptiwa kuconference yekwaMutare ari kufanirwa kuimplementwa zvechimbi chimbi pasina kunonoka. Tinotenda nenguva yenyu yamatora mhuri yeZimbabwe kuva neso nhasuno pano pachano yenyu yatinokupakurirai nhau mururimi rweshona. Kune vashanya musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoenda nenhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.